Tirikusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Nhasi uno tiri pano paHigh Court of Zimbabwe apo patongwa akambenge ari mupurisa Jason Muvhevhi. Nhasi uno apiwa mutongo wake. Mugore ra2023 Jason Muvhevhi akaenda kuhwedza uko kwaakakurira nekudzidza. Asvikapo akasvikopfuura umwe muprofita ainzi Crispin Kanerusine pagwanza paakanga auyiswa iye namai vake. Achibva ipapo akaenda kunzvimbo yezvitoro uko kwaakasvodedza mukomana ainzi Munashe Jani. Munashe Jani akanga ari mukomana wechidiki aine 20 years paakapfurwa naMuvhevhi. Kupfurwa kwakaita vanhu uku zvakasvika munzeve dzemapurisa paHwedza Police Station. Officer in charge wepaHwedza Police Station, Inspector Maxwell Dube, vakabva vatora mamwe mapurisa uye kutorawo futi vachibva vamhanyira kunzvimbo kwakunga kwapfurwa vanhu naMuvhevhi. Vari munzira kuendako vakaona Muvhevhi uyo akanga akamira pane mota yake, vaziva kuti ndiye munhu akanga apfuura vanhu. Muvhevhi akabva atobudisa futi kwakutanga kupfuura mapurisa aya. Inspector Maxwell Dube vanonzi vakapfurwa kanokwana katatu uye mamwe mapurisa vakanga vainawo vakatopona nekutiza, asi vamwe vakakuvadzwa zvakaipisisa. Mushure mekupfuura Inspector Maxwell Dube, Muvhevhi anonzi akatosvikova kava musoro achibva atora zvakare futi dzemapurisa ava akatiza nadzo akaenda. Muvhevhi achibva apa akazoenda nekwaRusape kwaakapfuura kwaRusape vakamborwisana zvakare nemapurisa avo vakanga vauya kumutsvaga. Akarwisana nemapurisa ikoko akapfuurira achienda kwaMutare. KwaMutare akasvika paBoys High. Paakasvika hanzi akatosvika achiti kuno umwe munhu achida kumupa mari kuti amubikire sadza. Ipapa akaedza zvakare kupfuura mushandi anoshanda pachikoro ichi. Muvhevhi akazosungwa apinda munyika yeMozambique uko kwaakasungwa nevanhuwo zvavo vakamusunga akazodzoswa kuno kuZimbabwe. Muvhevhi achitaura kuburikidza nemagweta ake airamba iye mhosva, chikonzero achiti paakapara mhosva iyi haana chaaiziya, pfungwa dzake dzaisatora zvakanaka uyewo zvidhoma zvaimunetsa. Ndiko kusaka mai vake vakanga vatomutora vaenda naye kwaive nemuprofita uyo waakazopfuura. Saka aiti iye haana chainyatsoziva, uyewo magweta ake iyayo vakakurudzira mutongi kuti nekuda kwekuti Muvhevhi akanga asingazivi zvaaiita nguva iyoyo, zvichida paupenyu hwega hwega hwaanga atora dai apiwa 10 years. Asi achitaura pakupa mutongo kuna Muvhevhi, mutongi Gibson Mandaza vakati society is better without him. Kureva kuti nyika inoyi inenge yakanaka Muvhevhi asiri kurarama mukati mayo asi muchizarira. Vakabva vati nekuda kwezvaakaita zvaitoratidza kuti munhu aiziya zvaaiita. Vakabva vamupa ivo paupenyu hwega hwega, akanzi achagara muchirongo kweupenyu hwake hwese, 4 life sentences. Vakawedzera zvakare makore anokwana kuita 40, makore 10 pamhosva yega yega yekuti akaedza kuuraya vanhu. Saka Muvhevhi achange achigara muchirongo kwemakore, achange achigara muchirongo kweupenyu hunokwana kuita 4 life sentences uye 40 years pamusoro. Pavanhu vakauya kuzofakaza vachiuya kuno kuHigh Court, vanhu ava vaikwana kusvika kuita 30 witnesses. Vanhu vakaurayiwa naMuvhevhi vanosanganisira Nyarai Round, mudzimai akaurayiwa muna 2022. Pakuurayiwa kwemudzimai uyu pane mukomana akanga akatosungwa achinzi ndiye akauraya. Mukomana wakazobudiswa muchirongo mushure mekunge Muvhevhi asungwa. Paonekwa kuti pfuti yakauraya Nyarai Round ndiyo pfuti yaakanga ashandisa kuuraya vanhu kuHwedza. Pane Nyarai Round, pouya Inspector Maxwell Hove, kouya Munashe Jani nemuprofita Crispin Kanerusine. Muno muZimbabwe hamuchabvumidzwa mutongo uya wekuti auraya ngaaurayewo.
Zvichidaro vazhinji vanenge vauraya zvine utsinye, vanenge vauraya zvarwadza, vanobva vapiwa kunzi vagare muchirongo kweupenyu hwavo hwose. Pakati pevanhu vakapiwa mitongo iyoyi yekuti vagare muchirongo kweupenyu hwavo hwose panosanganisira mudzimai anonzi Imelda Marizani, uyo akauraya vana vake 4, akatanga ava papoison asi akazovacheka zvakare pahuro. Imelda akapiwa zvakare kunzi agare muchirongo for 4 life sentences. Pane murume anonzi Peter Dube akauraya vanhu 2 kuGweru, akaedza kuuraya vanhu 2 zvakare. Iye akapiwa kunzi agare muchirongo for 2 life sentences uye 10 years for each attempted murder. Pane zvakare varume 2, Tafadzwa Shamba naTapiwa Makore Senior, vakapiwa kunzi vagare muchirongo kweupenyu hwavo hwose mushure mekunge vabatwa nemhosva yekuuraya Tapiwa Makore. Iye Tapiwa Makore Junior uyu nanhasi musoro wake hausati wawanikwa, mwana uyu akavigwa asina musoro. Mubvunzo uri muvanhu vese ndewekuti ma-life sentences aya haazoita here kuti pamberi apo wozonzwa zvichinzi vanhu ava vachabuda. Ma-life sentences aya vanhu aya vachagara here upenyu hwavo hwose. Jehovha yakavhundutsa nyika yose nekuda kwokuti akauraya vanhu 3 pamusi umwe chete. Mutongo wapiwa muvhevhi wakakodzera here? Mutongo uri kupiwa vanhu vari kuuraya uyu wakakodzera here? Iko zvino pane imwe nyaya iri kutarisirwa zvakare nevanhu nemaziso matsvuku, inyaya yaEnimo Zvitsva. Iko zvinezvi akapiwa 89 years. 89 years dzakapiwa idzi akadzipiwa kuMagistrate Court nekuda kwekuti ikoko aitongerwa attempted murder nerape uye robbery. Nyaya dzevanhu vakaurayiwa kuGuruve dzichazenge dzichitongwa zvakare pano padare reHigh Court. Zvinova zvinhu zvakamirirwa nevanhu vazhinji. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.